Client zviri semufano wangu. Tane madhezi tisina kumbotaura ka. Madhezi tisina kumbotaura tese handiti. Regedza ndimbotaura zvandoda kuti hama dzangu dzizive pano. Nyaya iripo client yakamira yakadai so. Pane nyaya yawanzwa yaya client ichinzi Gambakwe arikuda kuita zve-opposition party. Nyaya iyo ichokwadi iwe. Pepa vakaunzwa takumutushura takumunayanaya nezvibhakira pano pasocial media panapa. Pandakazosvikira pakuzotaura ndichiti no, that person is an imposter. Agenda yake chete ndeyekuda kudivide vanhu nekuti revolution ka yanyanya kuzara vanhu. Handiti unozviona. Cheche changa chitori chokwadi chiya. Chaasingazive ndechekuti takanga taakutozviziva kudhara kuti chii chaida kuita. Ndosaka ndakauya ndichikotaura word rakanga ringori in brackets kuti no, that guy is an imposter. Chinhu chaari kuda vanhu, kwete mafollowers amuri kufungidzira imi pasocial media. Iyo it's another story that one. Gambakwe ari kutoda vanhu kupwanya revolution iripo iyi. Handiti uri kupanzwa nekuti zvigananda hazvichisina imwe nzira kunze kwekutodivide vanhu. Chinhu chavanogona divide and rule. Chavanogona divide and rule client. Daumbokuudza chokwadi. Vanhu vakagona kungoavoida munhu anouya nekuzova divider achiuya nerimwe zita riri kunze kwerevolution. Handiti izvozvo chete zvichaita kuti vanhu vahwine chinhu chavo. Ndoda kuti ndikutaurire client. Regedza ndimbonyatsa kukonfemera nhasi kuti vana veZimbabwe vanyatsozvinzwe vafare. Unozviziva here client kuti zvigananda zvaremerwa nerevolution iyi. Saka nyaya yakuvanetsa pressure yavanayo manje pari zvino haisi yaComrade Bombshe Ugeza, haisi nyaya yekuti hanzi general, haisi nyaya yekuti Comrade Nyoka Yemabhunu. Nyaya yavaisa pressure manje izvozvi ndoda kuti ndiudze vana veZimbabwe zvako client. Inyaya yerevolution. Vana veZimbabwe vakuremera zvigananda, vamwe vanhu vakufunga kutiza asi vari kutya nekuti kana vakatiza vamwe vavo vanoda kutiza vachiri nepower pamusoro pavo vanovatevera kwese kwavari ikoko. Saka havagone kutiza, nguva yekutiza hazvitizike izvozvo. Zvaakutoda kutomirira mukuru kutiza. Handiti kana kutoti patoitike something kune vanovaremera ndokuti naivo vagonewo kutiza. Ndo nyaya iri kunetsa manje. Handiti uri kupaona. Asi vanhu vakufunga kutiza client. Daukuudza chokwadi. Zvese zvauri kuona izvi nezvakaitwa naGambakwe izvi kuti Nyoka Yemabhunu arambe ari mukati. Handiti ka pakatembenge pakagarwa pasi nyaya yekutoti taiziva hatideri kuti titaure zvinhu zvakawandisa. Asi tatakamirira kuti tione kuti vachazviita sei nekuti nesi wacho ka tanga takatogadzirira zvatatakatogadzirirawo. Handiri kupanzwa. Nyaya yanga iripo yanga iri yekuda kuti panoitwa extradition yaComrade Nyoka Yemabhunu. Comrade Nyoka Yemabhunu kusvika kwavo kuZimbabwe kwakuchizonetsa. Kwavaizonzi vaperera chaiko chaiko imi maamusingazokuzive. Handiti wazvinzwa. Nekuti pane nyaya iripo iri kunzi tinoda kuti tiwane link yekubudikira pana Comrade Geza. Handiti uri kupanzwa. Saka zvamuri kunzwa zviya zvazvichinzi kune vanhu vakatumwa nevanhu vari kupiwa mari dzakawanda nedzimwe mari dziri kuofwa nezvigananda kuti patsvagwe vanhu vanogona kusvika pana Comrade Bombshe Ugeza. Handiti ka nyaya haisi yekuti vari kupi. Regedza ndikudze
Nyaya iripo manje ndeyekuti kusvika hazvina basa kuti vari kupi, asi kusvika handiti uri kupona. Uye vana anani vavainawo panzvimbo pavari ipapo, vakangochengetwa naanani chaizvo chaizvo, ndo nyaya iri kunetsa. Saka pakatonzi nezvigananda izvi achagona kuhwina nyaya iyoyo achadya. Saka ndosaka uri kuona vanhu vese vari kuwirawira panyaya yekuda kudhaivhira murevolution, vachizopedzisira vaakuita zvimwe zvinhu zvekuti tozopedzisira taakutandanisana. Zvinhu zvandiri kutaura izvi handisi kutaura zvekuti ndiri kuda kutadzira munhu, ndoda kuti nditokumbira ruregerero kuvakuru, nekuti ndiri kuzviziva kuti dzimwe nguva vanga vasingade kuti ndizvitaure zvinhu izvozvizvi, asi ndangozopfuura neipo manje ndazongopfuura neipapo, nekuti ndanga ndisina kana imwe nzira yekuti nditaure kuti vanhu vanzwisisa. Handiti ndo nyaya iripo, handiri kupaona. Saka comrade Nyoka Yemabhunu chavari kutsvagirwa zvakanyanya nechavari kudirwa zvakanyanya inyaya comrade Bombshell Sugeza. Handiti uri kupanzwa zvichinzi toda kuti atiudze kuti anoziva zvipi nezvipi pamusoro paVP achiwenga. Wazonzwa nyaya yacho manje Client? Muri kuzvinzwa here vana veZimbabwe? Nekuti kutaura chokwadi zvamaiona zvichiitwa comrade Chiwenga zviya zviya zvekukandwa kuweswa kuitwa sevakuzotanga kuzoitwa vice president izvozvizvi, inyaya yekuti haadi zvinhu zvavanoita zviya zviya varume avo. Ndosaka maiona ivo vaidanana pachavo vachiita zvavaiita kusvikira vazopandukira naMudhara Mugabe, iye Mudhara Munangagwa naMugabe wake. Havamude uyu anonzi VP akangoti no ati no, ndo problemu yake kwavari manje. Saka pane problemu ipapapo yekuti haigadzirisiki, ende iye haagone kuchinja because zvaasingadi hapa. Handiti muri kupaona manje, ndo pane fight yavo ipapapo. Zvimwe zvandiri kutaura nhasi, amen, handiti mapaona. Saka hondo iripo manje ndeyekuti tikabata comrade Nyoka Yemabhunu, otherwise tinozoziva more about VP uye tichaziva more about Bombshell Geza, so then tagona kuparadza chinhu chevanhu chavari kuti hanzi revolution. Handiti uri kupanza. Saka kudistroywa kwerevolution Client ndo kuri kungotsvagwa apa chete, nekuti revolution ikaramba iripo, regedza ndikudze chokwadi, maZimbabwenzi tese tinofanirwa kuziziva kuti nyika yedu idzoswa yakadzoswa nerevolution. Comrade Bombshell Geza harizi dofo murume wandikutaurira, harisi tombori dofo. Ukaona munhu asinganzwisise nezverevolution nhasi achinatsotaura chokwadi kuti inini handisati ndanyatsokunzwisa munhu yeye understanding yake ka ichatitambudza kutaura chokwadi. Chakaita kuti comrade Bombshell Geza vadzoke munhu ane experience yekuziva kuti kana zvinhu nyange zvikaoma sei tinogona kuzvimisa nenzira 1. Saka nzira dzese dzaiitwa kumeso kwavo mawar veterans, mapolitical parties aiitwa zvichiita sei sei, zvichidistroywa zvichiita sei sei. Handiti muri kupaona manje? Izvozvo zvinhu izvozvo ndo zvakazokonzeresa kuti vaone kutoti vana ava havana kana chavanotombowina, havana kana chavo. Ende izvozvi zvaakuita mupengo uyu akutokonzeresa kutoti nyika yese iparare manje, vanhu havachisina marights avo. Izvozvi ndiri kunzwa kuti hanzi kune vanhu vakatorerwa mabhuku emombe kune dzimwe nzvimbo. Ukaona akatorerwa bhuku remombe, munhu akabata bhuku remombe ndiye atoo muridzi wemombe, atoo nepawa. Varida kuedza kudii nemombe dzevanhu? Vana veZimbabwe kakutaura chokwadi ngatipepuke, nekuti kwatava kusvitswa manje hakuchaite. Hamutore bhuku remombe remunhu nekuda kwokuti atadza kubhadhara mutero, iye achizvitengera mushonga futi wekuspreya mombe dzake, nekuti dhibhi ramuri kuti dhibhi mimi idhibhi ripi irori? Mombe dzakafa nekuda kushaya dhibhi.
zvamunoziva imimi chirwere chacha chakatozodiscoverwa kutonzi aiwa chirwere chakakonzereswa nematics, nekuti hakuna dhibhi muzimbabwe rekuti tinototi dhibhi chaiyo chairo. Ini ndinongoziva kuti tinotenga mishonga yedhibhi, handizive zvekuti hanzi vanhu vachiri kutoti hanzi tiri kuenda kudhibhi. I don't think so. Ndekupi wacho kuchiri kuitwa zvemadhibhi izvozvo? Mushonga wacho uri kubva kupi, unotorwa nani? Handi muri kuzviona manje. Asi ndiri kunzwa kutoti vamwe vanhu vatotanga kutotorwa mabhuku emombe zvichinzi havasi kubhadhara mitero yemombe. Dzani zvingaitewo here izvozvo kuti vanhu vari kutogara zvavo kumusha nekuda kwekuti havana kana imwe source of income yavainayo? Kurima kwacho cheko cheko havasi kukwanisa kana kutombo havana kana nemaketi, havana kana marketing yekuti vanotokwanisawo kuti vanotengesa zvinhu zvavo vachizowana mari dzacho dzekuti dzinogona kuvabhalansira sevanhu vanotorwa mabhuku emombe vachinzi hamusi kubhadhara mombe. Kutambudzika kuri kuita mazimbabwe nzika kwakaoma. Isusu tisu tazotambudzika kupfuura vanhu vese pasi pano. Handi muri kupaona? Saka zvinhu zvese izvozvo manje zvekumanikidza vanhu ndezvekuitira kuti vanhu vagare vachitya vaine vasina kodzero sokubvisa marights ese evanhu ese. Ari kubviswa marights ese evanhu ese to make sure kuti munhu wese anogara ari pasi pekutya. Saka vanhu vakatya manje isusu tichizviti tine mari zvinoreva kuti isusu tisi tinenge takugona kuvatonga. Saka they will make sure kuti timi vanhu munotosara musina kana panhu pamunotombosara muchiti apa ndo patinobhalansana papo kana kuti. Saka ndatinini they will make sure kuti vanhu mutosara musina kana chamunenge muinacho imimi. Mukanyatsokurwadziwa chaizvo chaizvo, munonyatsokubhega, munonyatsokukumbira chaizvo chaizvo, munenge makuvanamata ivo manje kuvaita ndo vana mwari wenyu imimi. Ndo zvinhu zvese zviri kuitwa izvi. Saka chinhu chinogona kumisa zvinhu zvese izvo zvaisi opposition party. Musambonyeberana zvenyu vanhu veZimbabwe. Mune experience yemakore nemakore since 1980. Vana baba vedu nana mai vedu vanozviziva mumamisha umu, nevamwe vese vasiri mumamisha vanotozviziva kuti opposition party chaiyo chaiyo ka kudhara ikoko haina zvainotomboita muZimbabwe nekuda kwezvigananda izvo. Zvigananda zvinobviswa nerevolution, nekutoti kana hurumende yaSmith yakanga ine dictatorship yakangofanana neiyo iyi yakatobviswa nerevolution. Handiti mapaona? Saka revolution is the only solution. Revolution is the only solution yedu isusu vana veZimbabwe, kwete vamwe vanhu. Sharp. Hakuna chimwe chinhu. Revolution chete ndo solution yedu isusu. Asi inoda kuti titungamirwe nevanhu vanhu vanoziva, vanhu vari connected. Ndo vanhu vatinofanira kuti tifambe navo murevolution. That's why muchiona tisingabvi pana Comrade Bombshell Geza. Ndosaka muchiona tisingasiye comrade wedu nyoka yemabhunu. Ndosaka muchiona iwo zvigananda manje izvozvizvi vakusvikira pakutoti kuna gamba kwetinokumbira kuti ukwanise kufoma movement yako iwewe, nekuti une mafollowers akawandisa stereki. You need to turn it into a sort of a political movement. Kameno kuti uchaita chipi haana kunyatsokubudirwa pachena kunzi akatonzi iwo ndo uchaona kuti woita zvipi, as long as zviri zvinhu zvinogona kudisrupta movement. Akatonzi hameno kuti iwo uchaita zvipi, as long as zviri zvinhu zvinogona kudisrupta movement, kudisturba vanhu vari kuita revolution iyi, at least zvitori nani, just because isusu taremerwa. Handiti mazvona zvireva kuti ana gamba kuvari kudya mari, handidi kunyeperai, handidi kutombo kunyeperai. Vaya ndo vanhu vari kudya mari. Zvandai kutaurirai kuti munhu is an imposter, ari kuda kuti akwanise kudivide vanhu vari murevolution. Vamwe vateere iye sezvakaitwa naChavangu. Makafunga kuti pamwe otherwise inyaya yekuti hatiwirirane. Handiti muri kuzvinzwa. Izvozvo ndiri kudzoka ndichikutaurirai futi imwe information iyi. Vana veZimbabwe regedzai ndikutaurirei. Nyaya inonzi revolution yamakatanga iyi yaremera ZANU-PF. Ndoda kuti ndikudzire chokwadi. Mukaramba imimi makabatirira parevolution imimi, vanhu venyawo vachatisa zvigananda zviri kumhanya manje. Nekuti kune vamwe vavo vari kuda kutiza but vari kushaya kuti vanotiza sei.
nekuti vakuru vavo vanovatevera, asi vamwe vari kutozviona kuti paipa. Saka vakuru vavo manje ndo vakuti ngapatsvagwe nzira dzechimbi-chimbi dzekuti paone kunzi pangaitwe sei, tingamise here revolution iyi, toita sei, totsvaga maimposters here, kana zvichiramba toita seiko, totsvaga here vanhu vekubhadhara kuti kana paine munhu ane lingi. Saka ngatirambei takapinda pana nyoka yemabhunu apa, kuitira kuti nyoka yemabhunu tikagona kutsvaga nzira dzekuti tigone kumuhwina. Saka manje vakatadza futi nekuda kwerevolution iyo iyi. Handi muri kupaona pawa ramuinaro vano vezimbabwe harisi rekutamba naro. Regedzai ndikudzei chokwadi, nhasi ndazokonfema pawa ramuinaro harisi rekutombotamba naro, harisi rekusekaseka. Pawa renyu ramuinaro iri mukaramba makadai so vana vezimbabwe, ndiri kutaura chokwadi, vanhu vachatanga kushayikwa 1-1 vachitotizana. Mukuru wavo uyu akangoratidza chete ungoti pandiri nini ndagumirwa, vamwe vari kubva vatowana simba rekutiza, vari kubva varova pasi nekuti hazvina kumira mushe. Vanhu vaya they are now having sleepless nights. Regedzai ndikudzei, ndo zvinhu zviri kuitika zviri paground nekuda kwenyimi mwana weZimbabwe nekuti mabatana. Saka izvozvizvi panguva yatiri, paira yatiri ino iyi, mukaona munhu anoda kunyeberai kuti pada kuzonzwai political party kana kuti chichi, imi muchizviziva imi kuti political parties akakonzeresa chii muZimbabwe. Ibvai matotaura kutoti chimbotimirirai mbichana, chimbotisiyai tiri patiri ipapo parevolution ipapo, chimbotisiyai tiri parevolution ipapo. Kubatana kwedu vana veZimbabwe, kana inini mudhara vachitaura, handina kunge ndichizvifungidzira kuti kubatana kwevanhu cheteka kunoremera zvigananda kusvikira pastage yatiri nhasi, but varemerwa kupfuura zvandaifungidzira inini. Vanhu vaya varemerwa, regedzai ndikudzei, zvinhu zviya zvaakurema manje. Ndosaka makaona Gambakwe akati no, inini regedza ndiite zvekusiyana nenyaya dzanyoka yemabhunu, nekuti ari kutonzi uri kunonoka iwewe, chitoita zvimwe zvinhu zvekuti nekuti vana vakasadivaidhana murevolution umo pane nyaya. Ndosaka muchiona kana vanhu vese vanouya vaine nzira dzekuda kuti vanhu handisi kuda kuti nditaure zvinhu zvakawandisa, asi nzira dzekudivhaidwa vana veZimbabwe, try to avoid that one. Ipapo ndo pandoda kungoti ningotaura chete, nekuti ndikataura zvakawanda ndinozotaura zvimwe zvinhu zvandakanzimira kutaura zvinhu izvozvo, zvine mataurirwo azvichazoitwa nevakakodzera kuti vazvitaure. Inini ndiri pasi pawo, handiti. Vana veZimbabwe mukaramba makabata comrade nyoka yemabhunu mumaoko menyu sezvamuri kuita izvo, ndaona revolution yenyika iyi ichifambira kumberi. Zvimwe zvekutika zvigananda vanotomhanya. Zvamainzwa imi mukomana uyu achikutaurirai kuti pachamhanywa zviri legendary, munofunga kuti aitaureiko? Nyoka yemabhunu aitaura zvinhu zvichaitika munguva kana kuti mumazuva ekupedzisira ezvigananda, kuti vachaita zvekutiza kumhanya zviri legendary. Munofunga kuti zvinorevei? Vachatotiza, especially izvozvizvi vana veZimbabwe mukaramba makabatana mukaburitsa comrade wenyu, pari kumhanywa zviri very legendary. Comrade nyoka yemabhunu vakauya, he is going to come back zviri very powerful, zvekuti I don't think kuti pana anogona kuzowithstanda ningirikini simba rinenge rakubva muvanhu, nekuti zvichauya zvatichauya tichingolidwa naComrade nyoka yemabhunu. Hakuna kana munhu wani, kana naye wari kubva watoziva kuti zvapera. Ndosaka muri kuona vakatry by all means kuti waintensify issue yaComrade nyoka yemabhunu iite macomplications ekuti nhasi varambe vari mukati umu. Handiti muri kuzviona manje? Saka macontribution amuri kunzwa aya ari kuchemerwa zvichinzi ngatiitei tichengetedze comrade wedu, zvakanaka zvinhu zviya zveregedzai ndikuudze. Comrade izvozvizvi vaakuziva zvese zviri kuitika, va in control of everything, zvekuti musatye zvenyu kutumidzira mari dzenyu dzekuchengetedza comrade wenyu, nekuti kumuchengetedza kwamuri kuita uku kuri kuita nekuti nguva yatasarwa nayo yadiki diki manje. Tasarwa nenguva yekuruza kwezvigananda manje, kuti nyoka yemabhunu abude asiri mumaoko mawo chete. Handiti mazviona zvamakamboita kumashure zvese izvozvi zvemacontributions izvizvi. Let's continue vanhu, vana veZimbabwe, let's continue. Tirambe takabata comrade nyoka yemabhunu, ngatiregedzei kuluza that grip, ngatirambe takabata comrade nyoka yemabhunu zvekuti havakwanise kubvutwa nezvigananda izvo.
vabude mujeri vari mumaoko medu isusu murevolution isusu, muone kuti tiri kuita sei. Nekuti tiri kuziva kuti pastage yatave manjeka tatosvika, kusvika tasvika, handiti mazviona. Zvamakanzwa zvezvo zvichinzi izvozvizvi now they are getting serious nezvenyaya yekutsvaga comrade Bombshell Runesi ichokwadi. But nenzira manje yekubata comrade Nyoka Yemabhunu kuti vasabude muya and vari kunyatsozviona kuti izvizvi vane hasha dzekuti vafeila kutora Nyoka Yemabhunu kubva kuSouth Africa. Chasara ndechengoti vana veZimbabwe vatore munhu wavo bheki. Saka isusu ngatiregedzei kuneta kucontributa mari dzemaaccounts amuri kupiwa nana General Sitole. Please, ndiri kutokumbirawo hangu nemoyo wangu wese, ine handina mari zvekuti dai ndaive nayo neshungu dzangu dzekuti tisunungurwe isusu ndingadai ndakangozvitandika. Saka ngatibatsiranei, ndinokumbira tiburitse comrade Nyoka Yemabhunu. Tikaburitsa comrade Nyoka Yemabhunu muchaona zvinhu zvichaitika, nekuti ndo zvinoda kuedza kuda kungwarirwa naana Gamba kwawo kuti zvino Nyoka Yemabhunu wacho asati abuda zvatamboisa kadelay mbijana. Isusu tichange kucreata something chimovement chinokwanisa kudii kudestroya revolution, ende kana tikaidestroya isusu Nyoka Yemabhunu chero akazomuburitsa zvawo patinenge tatopedza naye, kuti azokwanisa kuzoita regain kunyepa chaiko chaiko, tinenge takutowana zvimwe zvinhu zvekuita kumberi. Ndonyaya yavari kungogarira pasi chete izvozvizvi. Saka isusu nekukurumidza vana veZimbabwe, please, ndinokumbirawo ngatiunganidzeyo zvatinokwanisa kuunganidza zvacho izvozvo, comrade wedu vakwanise kuchengeteka kusvikira vachibuda. Kana vakabuda comrade Nyoka Yemabhunu, regedzai ndikutaurirei, pachamhanywa zviri legendary. Mazvinzwa? That's why muchiona vachitomeka sure kuti ndiri kutya kuti nditaure zvinhu zvanoda kuti nditaure izvi. Zvichazoya zvichizotaurwa, ndakamiswa kuti ndizvitaure, nekuti ndakanzi zvimwe zvinhu zvandinotaura, zvimwe zvandinozopedzera ndakutaura zviri kukonzeresa kuti vanhu varambe vachidzokera kumashure, nekuti ndiri kudzosera imwe information yekurwadziswa kwakamboitwa vanhu kumashure. Saka handisi kuda kuti ndirambe ndichitaura panapa. Handiti muri kuzviona vana veZimbabwe? Saka pane zvinhu ende vakazviita vacho vandisi kuda kutaura nezvavo, vari kutozviziva kutoti hei, akazvitaura zvinhu izvi zvinotopisa. Asi ndichava ndichizvitaura kana nguva yakwana, kana kuti zvichazotaurwa pamwe nemumwe asiri inini kana nguva yakwana. But pari zvino takamiswa, takatomiswa, ndakatonzi chitombomira, nekuti ndine zvakawanda zvekuti ndinogona kutokutaurirai kuti zvakafamba sei zvikadii nyaya idzodzo takanzi makavanzwa comrade Nyoka Yemabhunu vachiti mirai vakomana, mirai, ndiri kubuda manje ndozonyatsa kuisa nyaya dzacho munzira yakanaka, nekuti otherwise vanhu vanoita confusion, ini ndichiri mukati. Saka sofa ndiri kukumbira timbofokasa nekuburitsa comrade wedu. Nyaya dzese muchadzinzwa, asi pamuchanzwa nyaya idzodzo at the same time tinenge tichimhanyisa vanhu, nekuti action yaya yamunoona vanhu vachiseka vachiti handara nyaya ingoti action. Ndoda kuti muione kuti action inoitwa zviri unstoppable, zvekuti muchazotaura kuti taifungidzira kuti munhu anotamba, but chokwadi zvinhu zviya zvaakuitika. Zvese izvo zvinongoitwa chete nekuramba takabatana vana veZimbabwe, tichidzivirirana, tichibatsirana nekusimudzirana. Saka ndiri kukumbirawo, chimwe chikumbiro changu chekupedzisira ndechenyaya iyoyo chete yemacontributions. Ndiri kukumbirawo ngatirambei takashinga. Vari kubuda manje comrade Nyoka Yemabhunu, tobva tapedzisa nyaya yedu, nekuti nyaya iripo ndeye kuda kubata vakuru. Saka vanga vakatomboti nigirikini yavakaita iyoyi one move yavakatomboita yekubata Nyoka Yemabhunu, vanga vakatombomira vakatoti hei, tinenge tambotraya. So wakatraya panguva dzedze, zvakatrayiwa ndikazvitaura panapa zvinokonzeresa. Pakatrayiwa zvakawanda nezvinhu zvanga zvakarongwa, zvanga zvakawandisa, but chinangwa ndambokutaurirai kuti ndechekubata comrade Bombshell Runesi mudhara wangu inini. Handiti mazvinzwa? Ndo warida kunzi wabatwe, nekuti even Nyoka Yemabhunu chaiye chero vakamusiya
vanogona kumusiya as long as vakwanisa kusvika kunana comrade Bombshell Runese Kugeza, because chinangwa chavo vari kuda kuziva more about VP wavari kungonzwa vachingonzi VP general varida kuziva more nekuti vari kuziva kuti pane zvatisiri kuziva enda vambofa vakazviziva zvinhu izvozvo. Varida kuziva nezvacomrade Bombshell Runese Kugeza kuti uyu murume uyu takambomutorera pasi tikamuunderestimata, but izvozvi zvinawo zvatooma just because abatanidza Zimbabwe yese. Izvozvi vanhu vese manje vatimukira, hatichisina kana pekumira, hatichisina kana panhu pekufamba, hatichisina munhu watinoudza achititeerera achitinzwa. Vanhu vese vakuzviziva kuti isusu tinonyepa, vanhu vese vakuzviziva kuti tiri vanhu vakaipa stereki, vanhu vese vakuziva chokwadi chedu chese zvavakanga vasingade nekuti vaitishandisa vachitirwisanisa tichipondana nekuurayana. Zvinhu zvizvi hazvichaita nekuti zvese zvakataurwa tikabudirwa pachena. Kupandukirana kwese kwatanga takaita kwekwe tichiti tiri vanhu vemapatizi zvakabviswa naComrade Bombshell Runese Kugeza. Takabvisa panhu panga ndopavanga vakabatanapo, ndopavanga vakabhesanapo vanhu veZANU-PF pekuti divhaidha nekuda kwemazita emapatizi. Handiti mazvinzwa. Saka nyaya iri kuvarwadza, vari kumuda murume uyu, vari kumuda cheche zvokuti zvekutamba, nekuti akabatanidza vana veZimbabwe. Navo vana veZimbabwe vakupusha zvigananda kuti zvitize. Vana veZimbabwe izvizvi vakunda President Emmerson Mnangagwa, chasara kutongotiza kwake kumhanya kwake chete, kupeka mabhegisi ake nekuenda, nekuda kwokubatana kwaita vana veZimbabwe. Nekuti izvizvi haticharwisaniswe, tiri kuziva chokwadi, tiri kuziva kuti who is wrong, who is correct. Taakuziva kuti tiri kuenda kupi, taane vision. Handiti mazviona manje, iyo vision iyoyi ndo yataivharwa iyoyi, tichirwisaniswa, tichikreaterwa zvimachichichi zvavada kuedza kuorganizana naGamba kwezvo. Saka ndiri kukumbira kuti musatombomire ipapo vana veZimbabwe, imi rambai muri murevolution, pamberi nekubatana, pamberi nekuburitsa comrade nyoka yemabhunu. Ndinokutendai maita basa.